Makadi wadiwa tari zito Ndirikupikira tulani kumalo aka JTK panguwa ino tiri paguruwe present chimutauro nema inmates ari mukati mejere rino vachitiudzawo kuti zvakafamba sei kuti vangu vapinda mukati menzvimbo ino ende iye vari kugara sei ende zviri kufamba sei ende varifoma ndezvipi zvavadzidzawo vari mukati menzvimbo ino. Panguwa ino ndine mukoma wangu Mira chimbunzwa kuti zvakamira sei. Mukoma wangu makadii zvai? Sibedu makadivo. Wandizvo zita ndiani? Ndinonzi Kulumo Chuma. Kulumo Chuma. Ndinobva muno muguruve machipuriro ward 2 Chikwidibe. Ndizvo mukoma wangu. Tingadi kuzivawo kuti mhosva yakakupinzai mukati menzvimbo ino yakamira sei? Mhosva yakandipinza mukati meprison ndeyekurowa munhu. Right, mungadi kutitsanangurawo kuti yakamira sei nyaya yacho? Mhosva yacho ndakazotongewa ndakabva kujere ndine koti ndine 18 months ndobva ndazobvisiwa ndobva ndasara ndine gore. Saka apa ndiri kumhanya gore ndakauya musi wa 24 February. Saka iko zvino ndaane 10 months ndiri pano paprison. Mungatitsanangurei kuti mhosva yenyu makaipara sei ende uye kupi ende zvakafamba sei kuti muzvika pakurowa munhu? Mhosva iyi ndakaipara ndichibva kumvura ndasangana nemukomana aibva pabhawa ndobva ndamukwazisa mukomana uyu ndikamukwaza ndikati handepi Biswek ndo paakantuka zinyadzi ndo pandakamisa mombe ndine vana ndobva ndamurowa mambama matatu ne1 bhutsu. Zvazodaro iye yakatora nguva nyaya iyi isati yauya kuprison ndingoti yakaita 3 months. Pa 3 months papo yechifuyo yacho ndo payakazoya kukoti muna December musi wa 17 December ndo pandakatanga kuuya kukoti ndichibvunziwa kusvika 17 January ndo pandakazopinda naye interview yokuti iye ayo ane chapupu chokuti ndini ndakamukwadza mbabvu asi inda handisina kumukwadza mbabvu ndandakamurwera muromo wakanga andituka ndichibva kumvura ndine vana. Zvazodaro ndinakwanisa kuzoipurumukawo ndo pandakazotongwa 18 months angu ndichibva nadzo kukoti ndichizoya kuprison kuno uko ndo payakazoperera ipapo. Saka ndo dzandiri kumhanyawo gore ndiri pano paprison. Saka mane nguva yakareba sei muri mukati muno? Aiwa nguva yapo ndaane 10 months ndiri pano paprison. Buda zvarini manje? Ndiri kubuda musi wa 25 February 2023. Kuhama dzemunhu wamukarova uyu dziri kuti chii nazvo? Pari zvino handina hangu zvandiri kuziva kuti hama dzemunhu andakarowa dziri kuti kudii nazvo nokuti ndiri muno mukati meprison hapana andinobvunza kunyange madzimai angu akauya handina zvandobvunza. Hama dzenyu imimi dzakazvitambirawo sei panyaya iyi? Hama dzangu dzakazvitambira hadzina kagunun'unawo ndakangoti aiwa ndatizvitorei tozvisa kuna musiki nokuti iye musiki ndiye azviita kuti ndive ndipinde mukati meino nzvimbo kuitira kuti pamwe pane zvaaroda kuti ndidzidze mukati merino prison. Saka mudzimai wenyu ndiye ganouya achikuvhisira kana kune vamwe vanouya achikubatsiridzai mukati? Kune vamwe vanouya vachindibatsiridza ndiri mukati merino prison vana tezvara nehama neshamwari nevamwewo zvavo vatinozosangana vamurodhi vanokumbira kune makule kuti tiri kumbira kutaurawo nachuma ayo vanenge vachindibatsiridzawo vachinditengerawo maputi nemazepi vamwe vachitengawo sipo zvichingoenda zvakadaro. Saka munhu wamukatadzira uyu mungadi kumupawo mashoko ekuti chii? Munhu andakatadzira kuna YeJambanja ndinopa mashoko ekuti ndiri kukumbira uregerero pane zvandakakuita nyangwe ndikabuda mukati merino prison ndati mhoresane ndatisanyarira nayi zvinowanikwa. Ndingadi kuziva kuti muri panze maibata basa rechii? Ndiri panze ndaibata basa rekurima, ndiri murimi ndo basa randinoita panze. Zvichifamba zvakanaka zvavo? Zichifamba zvakanaka. Ndinorima nekambani inonzi Coverage CTL ndo yandorima nayo. Zvino manje makampanies ane nyaya dzekuti vanhu vasungwa kana vanhu vana criminal records vanogona kutadza kushanda mukambani zvakare. Amene kuti mungade kuti chii kumakambani yakadaro? Kumakambani akadaro ndinongotiwo ndinovakumbira uregerero nokuti zvavakazoita vakazodzima glasi rangu ndobva ratotadza kukapeya kupi kucoverage.
saka madzimai ndo akazopinda zvavo havana kuda kuzonyanya kuda kuti mhuri yangu iomesewo stereki asi vakatora mudzimai vakati aiwa imi taakuisai maichuma muchimira saachuma saka ndinongovatendawo kuti aiwa ndavarambe vakaita se vakadaro kambani yenyu mamuchakwanisa kudzokera ndo zvavari kutaura here ipapo handisati ndaziva zvangu pamwe ndichatozoziva kana ndabuda muna February ndakuchionesana navo ivo kuti zvipi zvidzidzo zvamadzidza mukati menzvimbo ino zvidzidzo zvandadzidza chimwe chandanga ndisingazive ndadzidza kurima kunoitawo makabhichi ndo chidzidzo chandadzidza chekuti ndiri kushuvira kuti ndikabuda mukati medu prison ndiri kuda kuti ndizokwanisa kuti ndiwanewo makabhichi andinoda kunoti ndinotanga nawo start kunzvimbo yandinogara nokuti ndakamaona ane zvaanobetsera nyange pano pataimari papirizoni tairima tichidya panapa mamwe achienda kuprovince kunana Bindura mamwe kuHarare kupi nekupi kwaenda saka ndakamaona kuti aiwa ane market iri padhuze haunetsani nevanhu munharaunda iwe chako basa rokuti unenge uri kugarden usingatauri nemunhu uchitaura nebasa raunenge uchiita kugarden ikoko misezvo mamati magara mamuri murimi ndo mafambiro waiti kubusiness renyu here kana kuti makatozozviona munoti izvi mafambiro aya manyowana aya mafambiro andakazoona munomu amanyowani kwandiri ini basa randaita ndozika mukana nemadhume nderekuri mafoja foja yacho ndotoidambura handite zvokuti saka andakazodzidza kuona kuti saka foja nemakabhiji zvinhu zvinondipa mari padhuze nepadhuze asi chinhu chandakurudzira manje ndichiona kuti kabhiji rinondipa mari padhuze than foja because foja ndichabuda dikita nekutema huni but kabhiji ndinogona kuti ndikarima 3000 handitika ndo mahavhesta ndoziva kuti kana ndikadyawo ndodyawo mashoma mamwese ndogona kuteura ndotsvaga mota ndoenda nawo kuti kuchidodo ndonotengesa makabhiji awo ndakuita $1 per 1 kana kuti $1 for 2 ndinoona mari iyoyo inondikurumbidza kundiuya padhuze zvipi zvimwe zvamuri kudzidziswa mukati menzvimbo ino zvisiri kurimawo zvakasiyana-siyanawo zvamuri kubatsirikanawo nazvo zvimwe zvandinodzidziswa mukati menharaunda ineyi vanotidzidzisa kugara zvakanaka semhosva yangu yandakaita iyi ndakadzidzisa kunzi muzukuru wanga usina nidhi yekuti uroye munhu waingofanirwa wangomupa rimwe dama saka ndadzidza zvakawanda kana kugara nevanhu munharaunda kana kugara anyone ndava kuziva kuti aiwa wo munhu kana atadza anodai nekudai kana kuti unongodai nekudai zvakawanda zvandadzidza mukati medu neprison kune mamwe wishers enyu ari panze anga akatirirawo achitarirawo muchitaura nyorondo yenyu mungade kuvatiwo chii ndinongoda kungovakwazisa anakasiya ana Delight mwana wangu ndinomukwazisa aiwa ndiripo paprison mwana wangu ndiri kuuya nemukwasha wangu ari kubetserana nemwana wangu ndinoda kuti ndimukwazisewo nevese vandasiya vepablocklands ndinokwazisai nengoni dzashe nevepanyamfuta vanakachembere ndinokwazisai nemaovet ese ataibatana nawo mubandiko reZANU-PF aiwa ndinokwazisai kuti ini ndiripo kulumo chuma tiri kubuda 2023 musi wa 25 February aiwa tiri kuya ikoko tobata basa pamwe chete tinoti tinotenda saka zvamamiswa kubasa tisati tanyasoone confirmation kuti zvakamira sei kuri kunzi zvazoitika manzi mamiswa muri kufunga kuti mungatange nepapi kutangira papi mungabudise zvipi zvandamiswa kubasa kunzi zvazoitika tisati tashuwa ndimati musati mashuwa hatisati ane assurance zvamiswa here pangoiswa mudzimai pamberi saka toda kuti tiziva muri kumuvha sei ahead muchibva ipapo ipapo papa zvatadai apa ini ndaingoti pandichabuda ndogona kuona mudhumeni wangu ndonyatsogara naye pasi ndonzwa nhau yaakandibudisa muchikwereti checoverage totaurirana tonzwa kuti zvakamira sei kuti ivo vanozvitorawo seivo ndo zvinhu zvandingangoita ipapa ndizvozvo tinotenda nemwe muri pachirongwa aiwa muve nezuva ranakanaka zvakanaka inemo tinokutendai nokutitsika papirizoni dai maramba makadaro muchitidzidzisawo zvakadai tinotendavo thank you